Garai pasi, asika gari pasi. Uya kumana yemanigirinza. Ngazibende, mama ngazibende. Unama mzira macho. Unotamba mzira macho. Tinotamba mzira macho. Tinotamba mzira macho gachibende. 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 Tinotamba mzira macho. Urura murito. Baridani babanja. Murukwaziswa nasekuru, azukuru, hanzi makadi. Ziridani mbumba. Hanzi dzakadi mhuri dzenyu kudzimba uko. Sekuru, ndabone matambudziko tatekuru. Ndikakuyang'ana nderi. Ndichikutarisai makadaro azukuru vangu. Kuita kurira. Hanzi ndinonza musodzi yangu ichiramba ichingobuda. Nankani kuchitika. Nekuda kwenhau yezviri kuitika mamunobva. Anango. Muita ngani ya mahumbwe. Hanzi vamwe muri kuita mahumbwe. Kune vamwe vari kuita mahumbwe. Nankani ya ofiti. Nenhau yeuroi. Mukutandizana ate kuumba nyati za mutaka. Mazi kabvumba kutsweka dzese. Hanzi tirikuona muchitobatsirana kuumba mombe dzemadhaga. Asi muchiziva kuti mvura ichauya modzisiya pachena apa mvura yakauya dziri kunayo dzese dziri kuparara. Wana wangu nanganyiti magarika wana wangu. Tinaurana. Wana wangu Nanganyiti magarika. Tinaurana. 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 Ndikayang'ana kwa mudachita. Ndichitarisa kugara kwamakaita azukuru vangu. Chakuyamba. Chekutangisisa. Pana vantu vanandodo adapatiwa na ufiti. Pane vanhu vamugere navo ikoko, vanhu vangu vakabatwa netsvimbo dzangu. Shiraman. Ndiri pano tatekuru. Boresa spejo. Manya anotora girazi shiri. Rasa matara kofurumira tangolani tuze matera.
Vana mumbe. Tereresesai munzwe. Kana ichitika pakuvhevheri. Nawe inoitika mukurarama. Anangu atazaliwa tati panzinangono pansarakathose. Zvanzi kune vakuru vakataura shoko rero kuti panotamba vadiki, panotamba pwere, panosara katosi. Katosati vachani. Hanzi kanonzi katosi kacho munokaziva here? Chenjera mawa katosi ndiwe. Hanzi chingwarira kuti mangwana ndiwo chava katosi kacho. Ungofara. Hanzi muri kuteresesa shoko randiri kutaura here? Kare rigara na mtima. Kumashure uko ndichiri kurarama. Dzvina dzinoita chani chisvero ai. Hanzi dzimwedzo. Hanzi taitamba chiya chinonzi chisveru chiya. Rero ukasara nacho hanzi chaora kwa iwe. Usara nacho mawa chaora kwa iwe. Mawa chaora kwa iwe. Hanzi nhasi unoyu chionai mune chisveru chiya. Mangwana chikuramba chichisara kwauri, mangwana chisveru chiri kwauri, mangwana chisveru chiri kwauri. Ungofara. Makateerera shoko here? Asi kana andi kucheza siku ino iyi. Asi nhauya ndakutaura mazuva anaya. Yakani yafuna kufika kumamepete. Inhau yandakutaura yandada kusvika kumagumo nayo. Fazi chaka chafuna ndibwerere kumuyi chakufika. Nguva yekuti ndidzokere kumusha inguva yangu yakuda kukwana. Ndakumenyera kwene. Ndakurovera kuenda. Kana kupa fili ndakuperatu refrigerator. Kana varoyi handisisina tsitsi nawo ndakutovauraya. Ndakuwedzera kuvauraya ndivanzwire tsitsi. Ukayangana reri. Muchitarisa makagara kudai. Iwe cheza hivi. Wewe uyakonda. Une heti hanzi bvisa heti iwewe. Achitwa magindi yani. Anonzi magi ndiani? Ha? Mbora makubwera. Hanzi uya apa toni kasika. Wabwera nani? Oya nani na iwe magi? Wajani? Dikira, usasvipira mowa. Arapachi, nyamana mowa pasana wame. Ini nifuna kumenya muntu achinakiriwa na mowa teri. Hanzi vazukuru chitakura iwawa. Utenderere uniyo ndinoda kuti ndinyatsorowa munhu achinakirwa newawa. Ndau zari ndarowa na njara. Hanzi handidi munhu anozichema-chema kuti aiwawa pandarowa nasekuna ndine nzara. Iya! Ayo batai vanhu sekuru. Sakangana baiwa
ndambotora nguwa ndichichema ndofunga mazviona asi pari zvino ndapedza kuchema manje. Ndafuna kumenya fiti. Ndauda kunyatsolakasha varoyi. Ndokana nabwerera padziko. Andona uya ndakatuma chete. Ungafara? Muri kunze here mashoka Uyu mendera kwadama hapo. Maguyu agere akapfugama apa. Ana nyama yandamaizira kudya chinchino. Ane nyama yakabva mukunodya manje uno. Asi ndikati achiza ngani yake. Asi ndisati ndataura nawo yake Magi. Pana mundu wakutamanga msikana. Pane musikana ari kumhanya ari kubuda paglass ramba. Apa ndikaona mundu acha matenda kugwa kuchakati fari kuchakati twiyo chofu yake asi ndikangana mundu achoka kubocha ati mtare ati ndikangana mataka kunembo Angelina. Hanzi ndichitarisa ndikuona munhu aita urwere uri kumunetsa urwere ndichitarisa uri kuita kunge urwere hwekudonha here urwere hwepfari here urwere munhu yachibva kubocha asi munhu zita rake achinzi Angelini. Araboni pane anonzi Angelini here apo. Araboni ari kupi ngauye kutoni ndekubocha varange ya ngauye toni paribe ako here apo. Kana paribe gati tiite muna nangu. Hanzi kana pasina ngambomira tibate nyadzi vamwe. kudada moyo kuchandiwa futi. Bwana msikana. Hanzi wakati hako mzukuru. Apa na nani? Hanzi auya nani msikana? Bwana pachira ya. Hanzi wepa. Ndikirani pa morini. Hanzi mbomirai pa wawa upere uchiri komuhopo. Masara pachi umora pa umora. Kaitwa zukuru nekuwandisa. Sekundo hapa wawa saka. Hanzi aiwa uchiri komuhopo. Vakanganwa zvavainga panapa. Ivi ndikakuyangana ndikayangana pana ufiti kuchitika. Hanzi ndichikutarisa vazukuru makagara kudai so ndikuona pane nhau dzeuroi dziri kuitika. Machoka bwana. Mabvepi naye vazukuru vangu. Bocha marai. Ndoko mabwera. Ndokwamabva. Muri ana mfumu. Muri vana kuumambo. Rega kurira. Pano nkaneni kumaramara chamisi kamba kusangana nomuna na sano. Hanzi nhasi uno masvika kumagumo nenhau yenyu. Irasvika zuva rekamba nhasi yasangana neane sano kamba yasangana neane sano. Taswa na sano. Sekutasu ndo vane sano idemwe. Ungafara? Uri kunzwa mashoko aya? Kana ndifuna kuicheza refridate. Nhau yenyu ndoda kunyatsoitsanangura zvakanaka. Apa nawo ndicheza ngani patsokoro pawadwa. Handisuda kuti ndiitaure nhau yenyu pamberi pevanhu. Ticheza naye kana ifuna zabwera. Ndinoda kuti nditaure nemi zvakanaka kana muchida kuzouya muzoya. Ndokoni mama mowa. Chimbodzokerai muno rova doro yamamchirova re. Machokotarika mafumu. Hai mabva kure kana muri madzimambo mabva kure. Ndokoni mama mowa. Take maruva doro. Ndokona kutamanga asi ndikana mundu yanga yechisenzi. Asi ndikana mataka ndokona kunibwa namani. Zvanzi pane munhu anezi iwe chibuda uyo futi nemhuri yenyu. Imani pakona gare pafuba. Gare pasindaraina. Padhuze mimi. Karinya. Zvanzi pamugere ipapo pane munhu wandiri kuona nezita riri kubuda riri kumhanya pagirazi rangu iri. Ndichitarisa munhu iyeye ane zita rechirudzi. Anonzi mundu ambara chisenzi asi ndikangana mundu dzinakaitwa nomeni. Asi angachakati achoka piri. Hanzi munhu zita rake anonzi Nomeni. Asi munhu ndichitarisa anotaura chirudzi. Zita rake anonzi Nomeni. Arive Nomeni. Iyo barapeyo. Uyaba. Amuka bakashi. Simuka hako mzukuru wangu. Uri doni. Wakati hako Nomeni. Ndiyangana mumbuyo wangu na munanga mundu akuchenera Joseph na George. Ndiani? Hanzi ndichitarisa kumashure kwako ndikuona zita riri kushedzwa Joseph na Ndiani na George. Ndiyangana vantu vari matwiza. Hanzi ndichitarisa vanhu ava vanenge matwiza. Wewe ndikuona mwana Zefia na Ndiani? Anonzi Nevias. Asi ndikangana yofindirako ndikangana pana mtsetse pana mnako mundu andikuona funangana ipapo asi ndikangana nini ndikudzangana na masipenyo asi mundu yakupezeka ndi padziko asi ndikangana kaitaka afira woro tofea. Hanzi saka chimirai makaita mugano paine space yakadai so ndichida kukumisai makadai so inhau yemunhu ariko ari pakati
asi munhu awe adikira chitariso mirai makadai ime bwera no ime teno anzi udzokerayo iyo bwera iwe uya apa ndiparikuona apa iyo fenda anzi iwe uchiswedera apa ndiparikuona pana munhu asipa hanzi pakati apa ndo pandiri kuona pane munhu asi asipa ndikayangana munthu ndikayangana pakati mboni John hanzi ndichitarisa munhu ndikutarisa ndikuona haasi kuwanika imi muri kudzengereka kumutsvaga asi munhu anga akaenda kunzvimbo inoita zvegoridhe munhu achinzi zita rake achinzi John asi ndingavana dzina raJohn dzina ndepa yawachi ndichitarisa zvakare pazita iroro rainaro iye John wachona wamuri kutsvaga harisi zita rake ega izita ranga riri rababa venyu baba vake mukunzwa mashoko aya imwana vachini imi vakomana nawo matwins hamusi matwins Joseph na George Joseph na George bwanji makadii vazukuru epa apa adakusiyirana apa aitwa George hanzi akakusiyira imimi ndiJohn achita zvaoro aita zvegoridhe tofeya apa ndakavhutuluka kutamanga ati tofeya ati kanyatsoso choso ati hanzi kasoso ndikona bonza katsoso ndichitarisa pane zita riri kubuda kunzvimbo yamakapedzera kunzwa ari kuri kukasoso ndakaramba ona ndakura saka mazita mamwe akundinetsa kuchiedza ndikayang'anangani indipata chisozi mazi hanzi ndichitarisa nhau iyoyo inondishungurudza zvakanyanya ukaona Zefia hanzi mukuona pane iyeyo uchitoni unodzani Nefias Nefias uyo amamamoa mazi Nefias uyo anonwa doro zvakanyanyisa asi uyo amamamoa asi akanwa doro Nefias kana fazi yekusvika kuti mpepo kupata kwa uyu pane nguva yekuti akadhakwa kudaro pane mhepo iri kuzombata iye akadhakwa achicheza kuti ndine John achitaura kuti ini ndini John tangwai nawo kundiyang'ana sei musiri kunditsvaga sei musiri kunditsvagawo kuti ndiri papi imwe nanzero dzenyu maana magore nawo kumpesa imimi nepfungwa dzenyu mukurama maane makore akawanda muchimutsvaga musiri kumuona mpepo ikacheza kuti ine ndokuni mukandiyang'ana ukasoso mhepo yakabuda paari Nefias ichitaura kuti inini enda munonditsvaga kunzvimbo inonzi Kasoso asi mudapita muri kumpesa asi makaendako kukasoso kuya hamuna kumuona apa masofieri nakushishitiri apa matambura zvakanyanyanyanya muchitsvaga muchitenderera nzvimbo dzakasiyana siyana kuti mukagumana naye papone muchitambura muchitsvaga kuti mungasangane naye papi siri ndokono wazungurana ndoto iyi fara nafuna kucheza munangogona kudzinyera kana kugwa hanzi enda nawo utendere kwaari netsvimbo iyoyo shoko ratoda kutaura rinogona kuvavhundutsa vanogona kutodonda kana muna kudzinyera kana mumwe kuzvimamira chaivo chaivo panofanira kuona mutudzi pano pano hatifaniri kuona tsvina panapa takwegura ife mutudzi mwana ng'ono takura hachichafaniri kuona tsvina ndevana vadiki vanotambira vadiki ndokwanasazungureatarumani tamanga mbura mako tenderera ka3 tone chop chop udzizemwatei kudzungaira nhaishiri kuzamaridzana pakati pana adasoeka hanzi ozopedzera nepakati pane akashayika wacho chiima papo yo chimira ipapo iyo ameno akashayika adzukuru Sebenarnya siapa umpesi John? John adafise John akafa hanzi musanyanyuramba muchitsvaga henyu John akafa musatsvage muchifunga kuti mupenyu Vakadhakiriwa. Oya oya kauba, ende kule,
pano zvinyangana. Hanzi zvinorwadza moyo nekuda kwokuti ndichitarisa maane nguva refu, maane makore 3 muchimutsvaga. Imwe maikumbuka nzere kuti uyu ndimowa. Hanzi mimi mupfungwa dzenyu mamusingateerere panguva pashoko paitaura mashoko iyoyo akadhakwa muchitaura kuti awa ndezvake zvekudhakwa. Yangana adatemwa mbadza yangana bazi rinotarisa kana pahuma pake akatemwa nedemo harisi demo here rine masticha nemo nenhau yewawa saba imongotaura mbocheza kuti ndimowa. Hanzi ndosaka mamuchingomuiginowa muchitaura kuti aiwa ene ndikayangana iwe nomeni. Hanzi ndichitarisa iwe nomeni uyu urapashi wamfuna kwenengwena pamutima wangu. Ndichitarisa iwe kunyanya iwe nomeni John waimuda zvakanyanya. Apa ndikayangana mama adafiriseri kare John ndo baba wako John wacho adafiriseri uyu ama akaitwa Ana adafiriseri kare. Ndichitarisa Ana aitwa Ana foyarini. Ndichitarisa mai vakafa vaidzi Ana. Zvakare baba vako John sazita wa John akashayika vese vakafa. Apa ini ndifuna kuyambizana kuti ine ndine tasu zviri murume mukuru. Chandingoda kuti ndikuratidze vazukuru vangu, ndinoda kuti ndikuratidzei kuti inini ndini ndinoitwa tasu wacho. Ndiri murume mukuru. Vanhu vakuru, zvavanhu vakuru, hazvichada kutamba nemhuru, zvaari matare makuru, anotoda madhodha makuru. Sivo rakazira nawe vazukuru vangu vamira apa inondinzwisa tsitsi zvakanyanya. Iri munzeve tekuru. Machoka Nyambando. Mabva kuNyambando. Ndikangana mwana wangu mui. So ine mtima wangu ndo wa mazi nangani anokuyangana paspedyo lero. Hanzi ndichitarisa zvakare mutori vana vekumusha kwangu kuMozambique uko. Saka nhau yenyu kuti shungurudza zvakanyanya kubuda paglass apa nekuti muri vana vekumusha kwangu. Unofara? Muri kunzwa mashoko aya? So kana ndakuzani lero. Asi nhau ino yandakutaurirai nhasi. Kana naye mtima wangu. Ndoda kuti mugare nayo mumwoyo menyu. Ndifuna kukonza munhu adaita zvinhu izvi. Chandiri kuda ndoda kuti ndigadzire munhu akauraya munhu. Munhu wangu akwana mugara. Munhu anogara kwenu kwamunogara ikoko. Unofara? Ndikunzwa mashoko aya. Pepo ndifuna kuti ipate kumweneka chiro adachita zvinhu izvi abwere pano ndizamupfudzura ndoti muzori ndikona chito akataka kubwera izvi ndikufana. Yes. Ndikuratidze vazukuru vangu. Ndosaka ndaimba kambo kekuti ndiri taso munhu mukuru. Ndinoda kuti ndigadzire mishonga yangu yekuti ishedze mhepo yemutse mhepo yonotinha munhu akauraya munhu iyeye. Munhu iyeye ouya panapa. Otaura nyaya dzake ndinofanira kumusunungura ndini. Akaregedza kuuya glazi ro ndakuripwanya machira ndakumapisa. Kana kurinyera matupi. Kana glazi kana kutoritira tsvina chaiko chaiko. Hanzi kana ndaitadza nhau iyoyo glazi rakutoitirwa tsvina kana machira kumapisa. Ukona kana funa kubuza. Muntu John aita zvaoro. Hanzi munhu ainzi John aita zvegoridhe. Adapita pasi. Akaenda pasi. Adapenya mkuteteri. Akawana goridhe rakakura kudai. Munyara. Dombo. Auchoka naro kunja. Akubuda naro kunze kubva mugomba. Ndovapaiwa. Ndobva aurayiwa naro achibva mugomba. Ndovakandwa mumazi muZambezi. Ndobva akatorwa akaendwa naye muna Zambezi akakandwa mumvura. Apa na muyangana rini. Kana makamutarisa muchakwanisa kumuona. Adayeva nanyangoko. Akatodyiwa negarwe nemakabe. Unofara? Mukunzwa mashoko. Ndikayangana mudapita kunangwa profita atanga nyango nyabeza chirewa na dzao na chani asipatiwe zvidabura.
Iwe, bana muda kutamanga hapa muda kataka kutoka nzero. Asi nikangana mtu achoka South Africa. Ukoro kwani? Mtu nikangana.